Masimiti ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva. Ndofunga munotondera tichikupai zvirongwa zvakasiyana-siyana tichitaura nana sekuru vanobatsira mune zvakasiyana-siyana. Nhasi ndiri munzvimbo yeMozambique. Mozambique tiri kudivi reChipinge uko. Divi reChipinge tiri muMozambique. Tasangana kana sekuru gwaya. Tinokukwazisai sekuru, makadii zvenyu? Tiripo kana makadiwo. Tiripo hedu. Sekuru, veruzhinji vangade kuziva kuti zvekubatsira izvi makazvitanga rini? Kuita mbiri ndakatanga muna 1995. 1995. Kutanga kuita mbiri. Asi makagara muchitobatsira? Takatokutanga kutobatsira chitori mwana mudodori. Right. Matambudziko amunobatsira sekuru ndeapi? Ini ndokwanisa kubatsira vakabirwa, vakasungwa mbereko, nevaka vanoroyiwa, kudzorera, kuhaka mhepo, kududzira ndaa, zvakasiyana-siyana zvetinoita apa mukati momwo. Zvizhinji zvinoita zvakawanda zvakasiyana-siyana. Tomboti ndauya inini ndabirwa paya, dzingave mombe. Kana ndauya kwamuri, zvinotora nguva yakadii kuti mombe idzodzo dzinge dzichidzoka? Dziri mombe ndinonyanya kushandisa kuti tikazviita ari munhu wepadhuze wakazviita panoswera 2 days tinonga takutoona maresults. Ari munhu wekure vhiki tinonga takutoona zvetotodini zvetotoona. Asi akada kusada kuuya munhu wacho iyeye, dambudziko mumba mwake hariperi. Unokona kuzotofa iye, mhuri yake isara zvechitambudzika, dzamari yadini yaripa. Anozoziva sei kuti ndekuno kwazvabva? Kuziya iyo unoziye paakabirwa, kuzoziye kwendiri inini hakuziva, unoziye kwendiri inini munhu unonga akabirwa uya unonga akasvika kwandiri. Ko vazhinji vari kuchema nenhau yekubirwa mari. Mwakatondodza ndakabirwa $4,000. Vanobirwa mari zvienderana nekuti inonga iri paimari yake, kana kuti ichinge iri mupoketi asikazivi kuti ndiani waitora, unouya togara pashi todhila naye iye wacho. Kana iri mumba, iri muwarendi mwenonga iri, unouya newarendi iyoyo todhila nayo. Ko ipapa pakubirwa apa ndo pamwe pandada kunyasonzwisisa. Mumwe munhu anenge ari pambare musika ada kukwira bhazi obva abirwa mari yakadaro, munhu iye anozobatika here since asingatozive munhu waari kubira? Iye inope munyama munhu waba uyani. Tinokwanisa futi kuti timupe kuti aone face yemunhu wadini waatorera. Kana utomuzwa kuti iwe ndine nhingi, ndipe mari yako. Oho. Iwe ndine nhingi, mari yangu yawatora pakati payandipe. Youya. Utsvaka waabira, omupa. Ndofunga muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe. Kune vazhinji vanogara vachindibvunza kuti ko kana ndabirwa ndinoenda kupi? Pano patauya kuzoti tisvike nzvimbo ino tanga tichinetsekana. Regai ndimbokuratidzai vhidhiyo racho vanhu vachifamba konga kuchinaya madhaga, hakusvikike nyore. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero.
ndaka kune mina mdzimire mabereka na amtina mpururu kana mkanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu. Amuri yeZimbabwe ndofunga maona mafambiro atanga tichiita mumugwagwa anga ari madhaga zvanga zvakaoma kufamba. Inini pachangu ndakapedzisira kufamba ndofunga 3 years ago uye zvokufamba kwacho yanga ari 1 kilometer asi patafamba apa tichikwira makomo madhaga kana kwachena ndichakuratidzai zvakaita tsoka roughly ndofunga kuma 10 kilometers so far dzatafamba uye zvahatisati tasvika. Kune vanogara kumhiri kwemakungwa uko vanenge vachida kubatsirwawo, munovabatsira vari ikoko here kana kuti vanofanira kutotanga wauya kana zvinoenda nedambudziko? Zvinoenderana madambudziko takamira sei madambudziko ake. Zviri zvomabasa anondipa zita todhila. Zvimwe zvacho zvinazvo unoita kutouya fana kuti vanonesana mabasa mwavo vanonga vechide kuzvikuto kune vanokambira vanhu kude kuurayana mabasa vade kuurayiwa yana mabasa akatipa zita tinonasirisa kuti akuzokwanisa kugume kwetiri ari mupenyu. Ko ipapo vazhinji vanoti ati tinotya kunorapwa kuchivanhu kunopiwa mishonga kuchivanhu nekuti mangwana unozonzwa zvakunze kamudzaka ndokakuitisa izvozvo. Vanotya kuya kunonzi kurombeswa munhu asingazive. Zviriko here izvozvo? Zvokurombesa vanhu asikazvizivi vakawanda vanozviita, vakawanda vamweni vanozviita asi isusu hatiiti izvozvo. Kuti kazhinji kachona kana dziri mvura tokupa mvura kuti ari mafuta tokugadzirira mafuta zvotoendeka zvinhu zvako totodhila maitire ounonga wachida ndo yetinoita. Zvokurombesa munhu asikazvizivi hatizvikwanisi ngekuti ukatange kuite zvokuromba uri mwana mudodori unozosvike pakukura unonga wauraya anhu anganani, unonga watopedza nyika yeshe kubeni nyika vanhu vari kura ndovanoda kuzokubatsira. Saka tinokurudzire kuti vanhu vakurapa ngatirape vanhu vapone tisaita mishonga yekuuraya vanhu. Ko vanodawo kuita mari munobatsira here? Vade kuita mari toningira kuti une basa here raanoita. Kana asina kuna mumwe anoti ndikuda kuromba asina basa ngaatsvage dhora ouya naro dhora tonasira dhora rakeri anohamba nedhora rakeri anapocket uenda naro. Asi hazvizodeura ropa here kumhuri yekwake? Hazvideuri ropa nokuti chetisikatodiwena ngechekuti ati kana tamupa mishonga yatinonga tamupazvo tonga tamupa isusu aende kozvisa mune ropa tidi kuti azvise pane ropa. Zvideuri ropa. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe. Tina sekuru Gwayagwaya tiri munzvimbo yeMozambique. Ndo mashoko avari kutitsanangurira. Nguva dzedu ndo dzisina kunyasa kumira zvakanaka. Tingadai tanyasowana nguva refu yekuti tinge tichikurukura. Manzwa matambudziko avati vanobatsira matambudziko akasiyana siyana uyezve vataurawo kuti zvekurombesa munhu asingade kuromba aiwa havaite izvozvo asi anenge achida kuromba vanokwanisa kumubatsira. Ndizvo zvamataura nhai sekuru? Chokwadi. Right sekuru, pane imwe nhau yangu ndinakidza ndaida kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizviziva. Sekuru, mune madzimai mangani? Madzimai ane 9. Mune 9. Ko vana vakawanda sei? Vana ne 25. 25. Yei, munogona kuvachengetera vana? Ndochengeta. Ko varume vazhinji vanonge vachikomplaina nhau yekutadza kugutsa madzimai avo, kunyanya mudzimai mumwe chete chaiye. Munovabatsira here? Tinodetsera. Imimi kugona kwamunoita madzimai esa inyaya yemishonga kai? Pakugona madzimai makugarisana kuwirirana kwenyu murume nomukadzi unova uine simba nemukadzi wako nokuti simba rokuti uzwe kuramba wakada mukadzi wako kufarirana kuwirirana mumusoro musina kuvhiringana muna munotowirirana ndotoramba wakatozwa kutomuchiva kutoti mukadzi wangu kana mwakavhiringana unoremba mukadzi. Asi mukadzi wako muchinge mwakatowirirana musina zvamunoka mwaita yafana. Asi kune varume kasekuru vanotibata vazhinji vacho vachiti vedrumas media ndibatsireiwo ini kana ndine mukadzi wangu mumba bonde hapana kutoita kunge hanzvadzi hanzwe kuda kurara nemudzimai vasina kana kupopotedzana kana chero. Chii chinenge chikonzesa zvinhu zvakadaro nai sekuru?
zvinhu zvinoitika maningi varume vazhinji vanopinda mudzimba dzevanhu vovharwa vosungwa mbereko mudzimba dzevanhu dzevanenge vachipinda. Vamwe vacho havana nguva yekumbozvipa nguva yekumbozvisuka kusuka muchiuno kubvisa tsvina yana kuti ipere ngekuti inoenda kobloka system. Tsvina madzimai anenge achikuyayana zvinokonzeresa kuti urembe bijana uchiremba. Vamweni vanotokona kutosungwa ngemahuri avo ivanenge vachihura nayo votosungwa ndona. Saka zvinohambika kawanda zvinhu izvozvo. Saka zvinobatsirika izvo. Zvinobatsirika. Zvimwe zvacho zvinokwanisa kuzotoda kuti wakaende kovharwa ngopinda mumhatso munhu utoende kune munhu uyana wakakudini akakovhara ndokunge uchiziva kuziva kuti pandakatangira kuone zviro izvi ndanga ndapinde pamudzimai wakati. Kana ari mukadzi wofuti unonga akovharawo zvode kuti uzoti mukadzi wandivharawo ndochiite mapindiro ekuti ndidini ndiwirane mukadzi wandisunungure. Kana kuchizotouya kune vakadai ngevanoziya ugare pashino kwakuchikunasira kuchitsvake mhiko yawakaitwa ndiyona kwakuchikunasira ndiyona kuti zviro asi zvikuru pane pamukadzi wemuntu kwende kutowa kuno murumo kasawa kazhinji kachona unokwanise kufa usikabereki. Zvakaoma. Saka ndozoziva sei kana ndanga ndichiita vakadzi vakawanda uyo ndozoziva sei kuti uyu ndiye akandisunga. Zvinozogadzirika here manje kana ndisisazimo? Usingachaziya papo panonga pane dambudziko. Ndo panonga pochitoda kuti uchitogara pashi nevanoziya vachikutsvakire plan nokuziva kuti ungaitei kuti ukwanise kuti urote mukadzi uya kana kuzwa zwi rake mukadzi uyo chikubhira kuti ndinenge zvawakaita pakati. Kuti kotaurirana naye. Kana ari murume womunhu murume mashandiro ake unotoshanda kuti wapindepo zvatovharana zvichadini usawependera zvisununguriki. Zvoda kuti uchizoziya. Dasaide chiti varume tisanyanya kudakarira kupinda mumakadzi vevamweni vanhu. Tinozowadza varoyi kuti ndaroyiwa ndo. Kuti pamweni pacho tisitadzirowa tega ngekusagutsikana ngedzimba dzedu. Tochidzoka kunhau yamambotaura madzimai kuti ndokwanisa kuita madzimai akawanda. Ndoita sei hapana here mushonga wokuti ndikwanise kunge ndichagutsa madzimai angu ese? Izvozvo muzvida izvozvo mouya padhuze mudini mupuwa mudzidziswa plani zvinoitika izvozvo. Aiwa mashoko ari kunzwisisika sekuru. Ameno zvamungade kusira kuruzhinji rweZimbabwe mashoko enyu amungangoda kuvatsanangurira? Chandingada kuti nditaurire mhuri yeZimbabwe ngechekuti ngatifare mune zvakanaka tichishandidzana mune zvakanaka. Kune vane madambudziko tobatana tidetserana. Zvikuru nevamweniwo vanoshanda kudai ngebasa rekurapa vanhu ngatirape vanhu mune zvakanaka zvinhu zviri fair tisingavarombesi muchihware tichishande muntu dambudziko radini rauya naro tirambe tiri vanhu vevanhu. Pasina zvokuzomusira maproblems. Pasina zvokumusira maproblem. Iye ega muntu ngaazvipe problem yekuti wauye kobatsirwa apedza achadi kuzive kodini kobhadhara iroro idambudziko rake asi kuruyiwa wadzirowa. Asi tinoziva kuti imimi vana sekuru pamunoshanda mune mabasa munanyatsa kuti apa ndo kwangu uku izvi ndo zvangu zvandinokwanisa izvi ndo zvatingade kunzwa kuti ndezvipi zvamunanyatsa kuti izvi kana munhu ane dambudziko iri nyangwe zvikaita sei ndinopika rinotopera chete. Inini ndiro nyaya yekudakarira vanorowana. Vanorowana vayana kumunda kwangu kudzima uroyo vanonga vachiitirana. Iwe kumunda iyoyo. Nevanoti tinotizwa kunyanya nevanoti kwaya inini ndazobirwa zvazodai mubandau yangu panobiwa pakadai. Aiye kubasa kwangu. Panozi panobiwa tikatoguma apo kuti uyemepo totoita zvitinotoita izvozvo. Vanokwanisa vanotopakorera kupaba kana kuti tichauya toba. Kana tichazodai kana chitora echienda apo zvotoguma zvotodzipana. Kunyanya vakachenjera vanokwanisa kugadzirisa mizi yavo panzvimbo dzekubirwa pasati pabiwa kugara vakanasira. Izvozvo ndizvo zviro zvinodakadza manje. Hauna nguva yekuzobirwa uchienda kotsvaka kuti ndoda kumbobatsirwawo inini. Ndobatsirwa watora unouya ega. Ipapo ndo paya pandanga ndichida kubvunza kuti zvinozofamba sei kana mukanga mandipa mushonga imo kuti ndisabirwe pamba. Ndinenge sina kuromba kabisira here ipapo zvozondinetsa mangwana.
aunesi ukubirwa aunesi nokuti ndanasirire mbavha inode kuikontora zvo zvangu aunesi uwo kuti auna zvakawanda zvezvekubirwa hazvina zvakawanda kuti zvinode chakati kuti zvinode chakati kutogadzira kuti itori mumiti wotogadzira mumbiti yako wototeya haina kuti ine chii nekuti ino chii zvekungoti kuti vanhu kuzoti uzoti iwe nganayo tsvaka mumiti wakati unasire izvi hazvizwi unokwaitengesa unyanga waizokondoti tori chakati nechakati unasire hapazombofizve pakabiwa apapo inoitika hazvinesi izvozvo. Ko nawo imwe iri kunetsa vanhu ndeyengozi. Ngozi munokwanisa kubatsira here vanhu kuripa? Zvakanyanya. Tindi kuti ubahaka mhepo dzacho yoyoyo yototaura nemwe mowirirana pedza kwakutoende kutoiripa kwavakashayishira here vanonga vakakamba mutombo kana vanonga vakauraya vantu. Izvozvo ndinoita zvakanyanya. Zvabva zvatisvitsa pane imwe nhau zvakare iri kunetsa kuZimbabwe yekubiwa kwevana vadiki. Vamwe vacho ruzoonekwa vabviswa mitezo yavo, mapatsi avo anenge asisipo. Vamwe havasi kutowanika zvachose, ngonzi mwana wakwanhingi akashayikwa. Izvi toto nenhau iri kuitika kumudzi kwaMutokoko yemwana akangoshayikwa. Nanhasi takutokwanisa 20 days asati awanika. Munokwanisa kubatsira here dambudziko iroro? Dambudziko rakadai ngeroro tode vabereki vemwanawo toonana navo kana votipe zita remwana wawo uwowo toreketa ngezvake mwanawo tichiite zvetinoita. Kana achi mupenyu unobuda, kana vakamuuraya futi vaya vanonga vakamuuraya vayani vanotamba naye, unonga achifamba pamba pawo. Vaitomuona achitofamba pamba pawo siku wega wega unonga achitofambapo irongedza zvidziyo pamba pawo. Ko tonzwa vamwe vachiti hanzi kune kunonzi kutsipikwa kwekuti kana munhu aurawa vanovharidzira kuti zvisazobuda. Kuyana kunyepa kuyana vakaende vanhu mukaende pane vanoziya munhu bvuka haivhariwi. Kuya kunyepa kuya kunonga kuri kuipfutsa kwavanonga vachiita, asi mukaende pane vanoziya inobuda chopu chopu. Vakawanda mwazvaoneka zvichiitika. Saka seiva rushawa mwana toita kuti vauye kwamurika. Ngavauye todzidzisana. Vamuzwe mwana wavo paari. Asi zvinongade mari yakawanda here izvozvo? Maningi mari yakawanda tozoida mwana wavo adini awanikwa. Edha vamuona ari mupenyu, edha vamuona akaurayiwa, tinonga tochide kuti tichiziya zvevakamudini vakamuuraya. Iye navakaurayiwa ndio chatiratidza vakadini vakamuuraya. Ndofunga muri kuinzwa kanau yatinayo kamhuri yeZimbabwe. Kune vatibata izvozvi mawana dzamira nemhuru takuita tichiswedera kwamvura yacheka makumbo. Naizvozvo ndegedza tikotaura mashoko maviri matatu tobva tavharisa chirongwa chedu chezuva ranhasi. Kune vamwe vanonga vechizi vanorutsa ropa tinogadzira. Pozoite vamwe vanoti mudumu mwedu munofufutira hatisi kukwanisa kubuda kuenda koonini kunozvibatsira. Poite vanoneseka ngezvitsinga mukati mwenyama mwavo. Poite vanotonesa vanopenga vapengo, tinonasira vapengo toshanda navo. Tozoende pane vanoite kujoinizwe kunozi kusatanism, tinonasira vanhu vakadai ngavavo. Nekutonasira kubiya mumamuzi, nekubvunzira ndaa dzevantu, kuhaka mamhepo, kudzima panozi pakatsirwa paya kana panobaka, kana kunozi kune munhu wakafa uri kufamba. Tinodini? Tinonasira zvakadai ngeizvozvo. Ko vanodawo kuti sesu takaroora madzimai edu asapochwe nevamwana. Iyoyo ndi madodori iyoyo. Tinonasira kuti pasatoite unopindepo. Tino zvinhu zvakati wandei zvatinokwanisa kuita. Tokwanisa kuti munhu apindepo achabereki, munhu apindepo oite pamwiri, munhu apindepo orutsa ropa. Tinozvikwanisa izvozvo. Ko vamwe vanoti hanzi zveruware zvokuti kana nyange ukangoinaye mudzimai iwoyo unopashaiwa. Izvozvo tinozviita. Tinogadzira. Ropa taama kutobata ngenyara kuti dai. Izvo zvekutaura kuno pane akatorerwa mudzimai wake akatorwa murume wake nemumwe mudzimai. Iye ari kunze kwenyika, murume akadzoka kuno kuZimbabwe, asi vaakutosasana akuti ndakutoruza murume wangu. Saiye angabatsirwe sei? Munhu iyeyo kuti ari kunze kwenyika tinofundisana tonoti une mari yanokwanisa kuti adini atumire otipe zita remurume wake nerake
kana achiziya nerezimunhu racho naratoraro utipa kana asikanyarizivi zita remurume wake nerake ndo zvamunoshanda nazvo. zvinoshanda nezvo. Ndinoziva kamuri yeZimbabwe kuti zvakawanda zvamanga muchida kuti munge muchinzwa kubva kuna sekuru vachikutsanangurai zvese zvavanobatsira, asi sekutaura kwandaita rwendo rwacho izvozvi kuti tinosvika kwatasiya motokari panotoda 3 hours chaidzo, about 20 kilometers dzekufamba netsoka. Makumbo ari kutorwadza izvozvi. Naizvozvo nekuda kwekunzwa mbiri yavo yekugona kubatsira ndo zvaita kuti titi aiwa katotonosvikako chete. Naizvozvo kuti tirambe chikurukura navo, tinoziva kuti kukatanga kunaya hakuchatofambike. Kana iko kwatakasiya mota kwacho tikatosvika kuchinaya kwakutorara mumota, panenge pasina kutamba kufambike nemota kana kuchinaya. Ndo sekuru vatanga tiinawo muzuva ranhasi, sekuru Gwaya tiri munzvimbo yeMozambique. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Ndinovimba muchatapirirwa nezvirongwa munotondera. Ndofunga sekuru Gwaya ndio munhu namba 2 ng'anga yatatora muMozambique. Takambokupai sekuru Chiyokoto vekubhodha Rushinga uko hira border, but sekuru iwavo vakashayika. Sekuru navo ndevemigodhi, vamwe vanouya vachiti vari kuda kuti vawane goridhe panzvimbo dzavo. Zvinoitika here izvozvo? Tinonasira vanouya nevhu repo chete totogadzira pamugodhi wavo votoshanda. Vototanga kuwana zvicherwa zvavo. Munhu pakadaro anotanga abhadhara here? Unounza mari yekutanga kuvhura dare, oshanda mari dzake dzobuda uya nemari. Mari yekuvhura dare ndoyamati $20. $20. Then ozobhadhara aona zvaakufaya. Ona zvohamba obhadhara. Ko akasauya? Inguva yake unozouya. Anomboenjoya akasa anouya chete. Unozouya. Kune vamwe zvakaro vari kuchema nenhau yekuti inini mugodhi wangu ndazotorerwa, ndatonzi zita rachinjwa raranhingi, mugodhi uyu wakawanikwa gore rakati, asi ari yautanga yenguva iyoyo. Zvinofambiswa sei vanhu vari kuchema vachidaro? Ari wake chaiwo ngaauye tigadzirirane, unodzokere panzvimbo yake. Ari wake chaiwo. Pamwe pacho unotoona pagadwa nemapurisa nemasoja, ozodii? Vanobva apo mapurisa nemasoja kuti nzvimbo inonga isi yavo. Vanopabva vapinde vazouya, toda patofenzwa, patopedza kutoiswa zveshe, vanopabva mwakatowanda mwavatombotobuda vazhinji. Nekuti vakawanda vari kuita mikundo yekungoti apa ndapadawo ndiye akutotora, munhu anga aripo hapachina chake. Tinoda munhu unonga ari muridzi wepo chaiye, haakundiki. Vakarumba kuda kukambira apo nokuda kukambira apo nokuda kukambira, totogadzira iye namuridzi wepo, ndo totogadzira topedza totope zvokuti andogadziri paini pamugodhi wake. Hakuna. Saka zviya zvokuti mugodhi wangu hausi kuburitsa mari kana vanhu vauya kwamuri zvinopera. Zvinoita chitoda ibhande, kusoti bhande rakabata here bhande rareneni. But mune musina kuvarombesa nokuti vazhinji vanozotya futi nhau yekuromba iya. Aiwa, tinonga tisina kurombesa, tonasire zvapapo. Chino zvokuti tonasira zvokuti nyamashi kogume mwedzi yakati kuti zviri kuru uchida kunasira zveupenyu hwako zvisina urombwa. Hatina nguva yekuti tinasire zveurombwa, zvokurombese munhu zvisina kwazvakaningira. Wode zvokuti isusu tode zvakati kuti zvokukuruwo kudarikawo vamweni munyika yashe. Tinokupa asi zvisina zvekutoda, tinokupa tende kubhira kuti izvi zvoda izvi hazvisina shiro, ngoti nesu isusu tinonga tisikatozvishandisa kuti hatizvidi tozoti zvakashata. Iwo ati unozvida tokupa. Vanozvowana. But dzinza reko ropera here sekuru? Wati unozvida zvinotonaka mari, unotoona maningi mari dzakawanda, asi dzinonga zvakadini? Zvisina memo wakanaka. Ndakangonzwa hangu nemakuhwa kuti vamwe vanhu vatoziva kuZimbabwe uko vaiblinga nemari vakanga vabva nekunoko. Hanzi toda kuti munyasopachenesa ipo, hanzi pane tsanga dzechibage dzinonhongwa nejongwe chokwadere. Izvozvo tinonasira tokupa, twati chide kuona makore ako kuti uchine makore akawanda zvakadini uri mupenyu, ngoti kuno kuti wotora mushonga yangu nyamashi uno iwo chero wodini wofa unonga usina kushanda. Twati chide kuona makore ako, totora makore topa jongwe, toona kuti jongwe iri totoripa tisati tapedza kupa mushonga, toona kuti zvinoita kuti tikupe mushonga yangu.
tinomushwapo futi tinokushwapura ndiona futi taura kuti zvounoda izvi azvienderani newe kachimushwapo ketinokushwapura ndikuona kuti zvigara zvakakuemera zvakadini zvakanaka paupenyu hwako. Saka nhasi unoka tina sekuru vatinavo, sekuru gwaya ndo vatanga tine chirongwa navo. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa asi senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Vazhinji vainditi sekuru Mkotsanjera vari kunyanga uko vane handsome. Apa ndiri kuiona futi handsome. Muri kuzvionawo sei sekuru wakanaka ka. Aiwa, tinotenda sekuru vaita basa, ticharamba tichikubatai apo neapo. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.